ndapa zone free aluta continue mai mana iwewe ndori padhuze namama vape advice yekuti pamari yechifundisi yatinovapa yechegumi ngavatsvage side hustle. Bvudza haridi kudaro kuti mwedzi uchitanga gore richitanga kwete mwedzi gore richitanga kusvika richipera munhu achine nebvudzi 1 riri kunwa hadi asadia dia hadi asadia ko ndakakudza kuti chete vakati vanondida iwo murume wacho mbune nekunwa mukana kwawo kuyakwe akandita anondida ndikati mashura mukadzi wacho atadza mabody mist ari kuwanikwa ranaka kuti koto ndikati mashura angu akabikwa tiri kwa mai chine mhere kumunamato anhu ese ari mupauro zvezvezvezve mashura dhiyaiwe mashura iwo ndori padhuze nawo chataura chipedzai toda kupinde munamato ndafambire munamato ndizvozvo mama ndandotaura naranaka achiti mapuraizi ekushop kwake ari raiti zvekuti ranaka heya ndokwandakatora wigi yangu zvisine ndaa ndaitoti pamwe tikapedza chechi nichakupaiwo yenyu mochuzai munodapa ma$10 mawiga $10 zvichikwira $12 $15 kune dzakasiyana siyana dzimwe dzakareba imimi samai mufundisi iyi inoitai mama pfupi iyi pfupi ndiyani matonozani ranaka heya kana mabody mist vamwe vanogona kufunga kuti munhu anonga achidini kuti munhu anohwirire zvese zvinonga zviriyo azvisine tichipinde mukati tiende kumunamato ndiro tafambira after church topedzerana kudo kukudhinda wazwa nyama yako ngaigara yakatotenza ndode kukukwatura ndozvonganisotaura imimi baba ndisandaite zvokunamata izvini ndaite zvibhakera ndinenyora wazwa ndikakuvhandisitaura imimi baba ndine nyora yakachekwa apa yezvibhakera kana ndatango ndakutanga kuti zvibhakera ndatanga zvibhakera azvimiri une funeral police unayo here funeral police ndinayo saka ndidzose kumwe kwenda kabva wazwa namato echipera ndiri kukutsemura kwete zvokuti zvokuda kutaura munhu kuzizwa tukabira pine munamato anhuoye mwakaita 1 musazoti handina kubvira ndakubhuirai kuti kuranaka hair kune mapuraizi anotengeka ebvudzi kungakupa from as little as $10 kana anyari ma-installation kits dora pondo tichikwira umwe unofunga kuti ndiri kunyepa angadai ari magel polish foundation gold spray chat mousse wax ghost nezvipoko zviriyo kana anyari malesi matint mabody mist kuna aya anoda kunhuhwira mauv lamp kuzoti aya anode kuhodhe mabraids imwe kani igumi nefararira zviro zvese zvatiri kutaura izvi musatyire kureba zvinotengeka mapondo ma50 cents zvichikwira uyai muzvionere shop yedu inowanikwa paStanley Mall number S12 Front Shops kona Jason Moyo naAngwa